Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri seikose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nawo ma secrets nema confessions. Regedzai tapinda muma messages edu ngatadzoka takakubatirai. Hanzi mukwamanashi makadii zvenyu. Inini ndinoshanda as a garden boy ku South Africa. Ndine zvandakaona nezviri kuitika pandiri pamba apa pandinoshanda. Vanhu vepo vanobata vanoita zvekung'anga ende vane mari yakawanda. Saka ndikudawo kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichakuudzai zvose izvo zvandakasangana nazvo pamba ipapo nezvimwe zviri kunditambudza kusvika pari nhasi. Ndichiti muri yeZimbabwe ndibatsireiwo. Mukomanashi ndiri kunyora message yangu ndiri kuno kukumusha. Data mani rinodhura kuno. Handizivi kana zvichiita mukakwanisa kuzonditumidzira ma screenshot kuri ku Facebook. Ndichakutangai nezita rangu chairo, profile yangu yechokwadi. Asi kuno ku TikTok ndashandisa ghost account. Ndiri kuno kumusha ku Zimbabwe. Ndakadzoka kuno muna December handisati ndauya ku South Africa. Basa rangu rinotanga zvekare musi wa 6 February. Ndinofanira kunge ndava ku South Africa. Kubva pandakadzoka kunoko vamwe vachifara nekupembera vachifarira Christmas. Inini handina rugare mumwoyo. Ndiri kukumbirawo kuti mundibatsire kubvunzawo vanhu veZimbabwe. Ndiri kunetseka kuti ndodzokera here kubasa kana kuti ndogara hangu kana kuti ndotanga ndatsvaka kumwe kwekuti ndinosvikira, nekuti kuJoni kwacho ndanga ndava kusagara ku location tainge tava nepedu patainge tapiwa nevanhu ivavo kuti tinge tichigara. Makore anga atowanda mukoma. Tanga tichigara kumaSuburb but ndichienda ndichinoshanda kune imwe imba yavo kwavanogara ivo. Saka vainge vakatipa pekugara kumwe kunogara malodgers avo. Handisi munhu anowanzo kungovhunduka zvinhu zvisingaonekwi, asi zvandakaona nemeso angu kubva muna 2022 kusvika zvino zvandichinja maonero andinoita upenyu. Ndine zvandava kuziva kuti zviriko. Ndiri murume mukomanashi. Ndinoshanda sagarden boy sezvandakuudzai, uye zvekare ndichishandira imwe family maZimbabweni vakapfuma zvisingaiti. Mukoma handidi kuti ndinge ndichizotaura nzvimbo chaiyo uko kwandinoshanda. Ndichangoti muJoburg, uye zvekare handidi kuti ndinge ndichikuudzaiwo zita revanhu ava vandinoshandira. Ndakatanga basa rangu mainge muri muna 2022. Kutanga kwa 2022 panguva iyoyo ndainge ndiine mufaro mukuru. Basa mukomanashi ndainge ndatambura. Ndainge ndava nemakore akawanda ndisingawani basa, ndichingoshanda mapiece job. Basa iri ndakaona kuti rainge rakandinakira kwazvo ende ndainge ndichipiwa mubhadharo wakanaka. Varidzi vemba vainge vari vanhu vane moyo wakanaka kwandiri. Vakazotanga kuchinja havo apo pandainge ndoramba kuti ndinge ndichiita izvo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Tose tiri maZimbabweni. Ndakafungidzira kuti upenyu hwangu hwainge hwatanga zvino kuchigadzikana. Imba yavo yakakura. Inini basa rangu nderekuti ndinoitawo tumwe repairs sezvandakatanga kuita kubva muna August kunosvika muna November. Ndainge ndiri busy ndichipenda imba, but kupenda kwandainge ndichiita ndainge ndisingabhadharwi extra. Ndaingoshanda sagarden boy. Uye zvekare basa ndiroro rekuti ndinopota ndichimowa loan each and every Friday kuti inge ichigara yakanaka. Ndo basa rangu hombe iroro randinoita. Munokomaziva mabasa garden boy. Saka inini mukomanashi basa iri nekuda kwekuti ndainge ndichipiwa mari yakawanda ndanga ndakarichengetedza. Pakutanga zvose zvainge zviri normal. Vakatondikurudzira kuti ndinge ndichisauka garden kangu. Saka patori nemuriwo nezvakangosiyana siyana because space pamba iripo but vanogara muestate. Ndaitofara mukomanachi kuti asi Mwari makandigonera.
zvinhu zvakazotanga kushanduka zvishoma. Pakutanga ndaifungidzira kuti ndiri kungonetsekana nezvinhu zvisipo, asi ndainzwa kuti ndiri kushandiswa usiku. Saka ndichiti hatichagare kulocation nemudzimai, ndakatanga ndichagara kulocation. Ndaiti kana ndikachaisa then ndokumbira mari, nekuti ndainge ndava kushanda nekulocation kwandainge ndichigara kwainge kuri kure. Saka ndaivakumbira mari yekombi ndobva ndaenda hangu kumba. Ndakazviita izvi kuda about 2 months. Vakabva vachizoti kwandiri, aiwa, izvi zvatiri kuita hazviiti, mari iyoyo zviri nani kuti tinge tichikuwedzera pasalary than kuti inge ichiperera kumakombi. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichizogarapo ndichipota ndichienda hangu kulocation musi weFriday kana ndachaisa kuma4, nekuti ndonguva dzangu dzekuchaisa. Ndakataura nemudzimai wangu akati painge pasina dambudziko. Usiku hwekutanga mukomanashe, pandakanzwa kusagadzikana mumwoyo mangu, ndainge ndapiwa room iyi iri kumashure kwezimba ravo, uye zvekare maid anogarawo ane room yake, asi maid uyu ndewe kuMalawi. Saka it was around 11 p.m. ndopandakanzwa kuti chigedhi chinoenda kuzviboiskai izvozvo, but tutori tumarumu twakanaka, mukoma magetsi, giza and everything. Saka ndakanzwa kuti gedhi rakasundwa richivhurwa because rinoita noise. Saka sezvo tainge tingori tega, ndakafungidzira kuti maybe ainge ari matsotsi. Ndakabva ndavhura curtain zvishoma. Ndakavhura curtain ndisingati kuti kana kuri kunzi anenge ari matsotsi vazozviona kuti pane munhu avhura curtain. Pandakadongorera handina kuona chinhu, asi mukomanashe ndakaona kuti paine chinhu chainge chichifamba panze. Ndakangoona mumvuri because pane mazei floodlights aya, ndakaona mumvuri. Ndakaramba ndakangotarisa asi handina chandakaona. Then after about 2 weeks ndo pandakanzwa futi sound. Musi iwoyo imbwa dzakahukura, saka pane mazimbwa aripo, marottweilers kana muchimaziva tinongomati mabulldog. Saka imbwa idzi mukoma idzo ndo dzakandipa zvivindi zvokuti ndige ndichibuda dzakatanga kuhukura dzichibhonga. Saka ndakabuda ndisina torch because mwedzi wainge wakavheneka uye zvikari nema floodlights. Chandakaona mukomanashiki handizivi, asi ndinoona sekunge ndicho chidhoma chacho. Ndakaona chimunhu chainge chiri chipfupi. Munoona zviya zvakaita vana mandooneripi, ndiye munhu wandakaona. Munhu uyo ainge ari mupfupi, ainge akamira pedyo nemumwe muti wema red berries kana muchimaziva, ndipo paainge akamira. Saka muti iwoyo mukoma, pane pandakamboti ndichisakura around, mukadzi wemurume wandinoshandira akauya akati no mukoma, apa handidi kuti munge muchisakurira nekuti munenge muchidisturba muti uyu. Sevanhu vane mari vanonetsa mukoma. Ndakangoti zvinhu zvevanhu vane mari zvinonetsa because akabva achizotanga kundiratidza mavideos palaptop pake paYouTube. Akatanga atomboenda mumba ndokubva achizodzoka aine laptop akabva ati uya pano Gilbert, not my real name. Saka ndakabva ndachizoenda kwaainge ari kufront door ndokubva anditi can you see muti uyu unonzi muredberry uri very sensitive. Saka ufanire kuti kana uchitimbirira maruva ako unge uchizosakura nepadhuze nawo, unofanira kuti unge uchiita zvekudzura bundo nemaoko. Apa mukoma painge paine zvidhongi. Akabva achizoti ndichakutengera magloves. Ndakazotengerwa tumwe tumagloves. Pane tumwe tumagloves tunoshandisiwa nevanhu vanoita zvekugadzira magetsi. Vakabva vanditengera magloves iwawo akawanda mukomanashi kuita zvekundiramwira. Saka ndo pandakaona kamunhu kainge kakamira kakazendamira muti. Ndakaramba ndakatarisa munhu iyeye, asi akabva angonyangarika. Kuti ndizive kuti munhu iyeye akaenda kupi handizivi. Saka maid paakanzwa
ndichiridzawo mhere ndichipinda mba. Akabva achizouya ndokubva anoka padoo. Ndikabuda ndikamuudza zvandainge ndaona. Akangonditi we will talk tomorrow. Chishona haatochigoni. Saka mangwana acho ndakazoti ndava kumubvunza, akati zvepano handidi kuzvidzingisa basa, usaudza munhu. Handina kana wandakaudza, kunyange mudzimai wangu handina kumuudza, sezvo ndainge ndakaudzwa nasenior wepabasa kuti zvaunenge waona pano usaudza munhu nekuti unokwanisa kuzvidzingisa basa. Kubva musi iwoyo upenyu hwangu hwakatanga kuchinja. Ndine mukadzi kulocation, saka nemukadzi wangu mukomanashi titori vanhu vekuti tainge tichitowirirana zvekutodaro. Saka ndakatanga kuona zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi pandiri. Ndaiti kana ndaenda kulocation kune mukadzi wangu ndainge ndisingachanzwi kuda bonde, ndinenge ndiri munhu anenge asina simba. Asi ndaizoti kana ndiri kubasa, kana ndakarara ndega, ndairota hope kana dziya dzavanoti muchirungu wet dreams. Ndine umwe mukadzi uyu anenge ari weganda jena, ari murungu, anenge aine vhudzi rinoyerera kusvika kutsoka dzake uku. Ende ndiri kuhope ikoko ndainyatsokunzwa kuti uyu ndiye mudzimai wangu chaiye ari kulocation. Ndaitona sekunge inonsense. Saka ndainge ndisingachanzwisisi kuti chii mukoma. Zvimwe zvacho zvinotonyadzisa kunyora pronash, asi ichokwadi chiri kutoitika kwandiri. Dai zvaiita ndisina nyadzi ndaikuudzai zvose zvinoitika pandiri, especially kana ndakarara. Saka ndakati ndichizvibvunza kudaro kuti chii chiri kuitika kwandiri. Kubasa zvinhu zvakangoramba zvichingochinja. Ndakangotanga kungoona zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Nyoka, ndakamboona nyoka mukomanashi yainge ine macolors akasiyana siyana. Nyoka iyoyo ndakangoiona ndokubva yangosimudza musoro wayo. Payakasimudza musoro ndokubva yatonyangarika. Nyoka iyi dai kwanga kuri kunzi inyoka yaMwari, ndinofungidzira ini kuti ingadai yakanditema, because ndainge ndiri busy ndichitomopa pane rimwe veranda iro ravanoti kana ari maweekend ndo pavanoita braai dzavo ipapo. Saka makuseni ndichingosvika pabasa ndinotanga nekutsvaira ipapo. Saka ndakati ndatopedza paya ndokubva ndatora hosepipe yangu. Ndatora hosepipe mukoma ndopandakabva ndadira mvura, ndikabva ndachizotora broom ndikabva ndatanga kukwesha matiles aya. Ndapedza ndikati mop. Saka ndakati ndichidzika masteps, pane masteps kuda i4 kana kuti 5 because pakakwirira. Saka ndakati ndichidzika pamasteps aya mukoma ndopandakaona nyoka. Ndakatongoita zvekutoijamba nyoka iyoyo, but yakapotsa yatonditema. Yakangosimudza musoro wayo, asi dai kwanga kuri kunzi yainge iri nyoka yaMwari ingadai yakandiruma mukoma, because ndakapotsa ndaitsika. Yakangosimudza musoro wayo ndokubva yatonyangarika. Zvose izvi zvichiitika ndopandakaona kuti kugara pabasa irini zvainge zvisingachandiitiri. Murungu wangu anoita sekunge munhu anonyumwa kuita sekunge anoprofita. One day ndakangonzwa ndichidaidzwa Gilbert yakuno. Ndokubva ndamhanya ndikaenda ndikabva ndachizoona kuti murungu wangu nemudzimai wake vainge vakandimirira. Ndokubva vatanga kutaura neni. Vakabva vati kwandiri, Gilbert, tinokufarira chaizvo ende hatidi kuti unge uchisiya basa. Uri kufara here nemari yatiri kukupa? Ndikati hongu, obviously murungu wako haungazomudzi zvose chokwadi chinenge chiri pasi pemoyo. Vakabva vati tinozviziva kuti wakajaira kugara padhuze nemukadzi wako. Pano isu hatitendedzi kuti munhu ange achigara nemukadzi wake because tinenge tisingadi maproblems mune ramangwana. Vakabva vachizoti sezvo vainge vaine dzimba dzakawanda vainge vachida kuti ndige ndichizonogara kuimba kwavo but kuri kumasuburbs. Vanenge vasingandibhadharisi renti uye zvekare vanotondiwedzera kamari kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuishandisa mari iyoyo for transport. But hakusi kure nekwandinoshanda because it is only about 8 minutes kubva kubasa ndichiti ndiri kuenda kumba. Netsoka panofambika kungoti unenge uri muhighway
but vamwe vanotofamba netsoka zvavo, but inini ndinokwira hangu kombe makuseni neusiku ndichidzokera kumba. Ndakafara mukoma pandakangotanga kungogara kumba kwatava kugara nemudzimai wangu. Dambudziko riya iro rekuti ndainge ndisingachanzwi kuda mudzimai rakamboita sekunge rakamuka, but handina kudzokera pandainge ndimbori before. Zvinhu zvakangoramba zvichingochinja ndichingoona mashura kubasa. Maidwo uyo wekuMalawi haana zvakawanda zvaanotaura, but anoratidza kuti ane zvakawanda zvaanoziva. Haatauri neni, iye anenge angori mumba achiita mabasa ake, inini ndinenge ndiri panze. Kana varongo vasipo ndinomboedzawo kutaura naye kuti ndinge ndinyatsokunzwisisa kuti pamba apa patinoshanda here. Muna December mukomanashe ndichizouya kuno kuZimbabwe, pane zvandakasangana nazvo izvo zvava kuita kuti ndisanzwa chido chekuti ndige ndichidzokera kubasa. Saka ainge ari makuseni ndo pandakatotanga kutogadzira hangu tambo dzangu ndichida kuti kana dova rapera loan yaoma ndige ndichizotanga hangu kucheka loan. Ndo pandakabva ndachizoona tsvina yemunhu mukonde waro paloni. Saka ndakati kuti imbwa, ndikati handizivi. Saka ndakangoti ndokubva ndatongotarisa kusaidi, ndikabva ndatora chimwe chidustpan icho chatinoshandisa, but icho chakatongogadzirirwa kunonga tsvina yembwa. Saka ndakangotarisa kusaidi ndikanonga paya, ndikabva ndanokanda kumabhini, ndikati ndeipi manje iyi. Saka ndakabva ndachizotaura namaid ndikati ko ndeipiko iri kuitika panapa, because ndanonga tsvina yemunhu paloni akanditiwo iye haazivi. Saka nekuda kwekuti paine vaenzi nevana, ndakati zviite kuti ndinge ndichibvunza. Handina kuiona tsvina yemunhu paloni kamwe chete kana kuti kaviri, kakawandisa mukomanashe. Ndaiti ndichicheka loni, ndaizoti kana ndadzokera kuya kwandinenge ndabva ndobva ndaona futi kuine tsvina yemunhu. Ndakati ko chichiri kuitika. Ndo pandakabva ndachizozivisa bosi wangu, vakatondipindura rafu vakati chingobvisa iwe nekuti ndo basa rako. Mukomanashe ndo zvimwe zviri kundinetsa izvozvo, nekuti kuita zvekubvisiswa tsvina yemunhu uchiita zvekumanikidzwa zviri kundipa fiye isingaiti. Pane chimwe chinhu chandakacherechedza pamba apa. Of course vanorapa, vanoita zvokun'anga, but vanhu vazhinji vekuNigeria ndo vanouya pamba apa, vanopinda nekubuda mukoma zvekuti kana usingazivi unokwanisa kutofungidzira kuti maNigerian asi ndeve kumusha. Mukomanashe vanokwanisa kuuya vari 4 kana kuti 5, ende pose pavanouya mumba ndinonzwa vachiita sekunge vanenge vachiimba, vachiita sekunge vanonamata. Uye zvekare maNigerian awa vanouya vakabata mabhegi. Mabhegi awa anoratidza kuti anenge ari mabhegi aya anotakuriswa mari. Ende handisi kuti maNigerian ose akaipa kwete, asi mukomanashe maNigerian awa unoti kana wakamutarisa, kana ukaswedera padhuze naye unonzwa kuti munhu uyu ari kutondiremera. Ende ivo vanoti kana vakasvika hamenoso zvavanongoita, anongoti kana angoburuka motikari yake anongotarisa pasi rwakawanda obva achizotanga kufamba. Vose maNigerian vanouya, kunyange vakanzi vauya vari group, vose kana vaburuka mumotikari vanotarisa pasi, then vobva vachizofamba, vobva vachizopinda mumba. Ndinorota mukomanashe dzimwe nguva ndakatsikirirwa nevanhu vakawanda ndichigurwa musoro wangu. Dzimwe nguva ndinorota ndiri mumvura ndichidzipwa nevanhu vandinenge ndisingaoni. So pari zvinozvi ndiri kuno kumusha, zvino tatova muna January, nguva yekudzokera kubasa iri kuswedera. Mumwoyo mangu ndiri kurwa nepfungwa mbiri. Imwe pfungwa inoti basa ibasa, upenyu hunofanira kuenderera kumberi, une vana iwe vanoda kuchengetwa. Dzimwe pfungwa dzinoti pane chimwe chinhu chete chichazoitika kwauri kana ukadzokera kuSouth Africa kuiro gore rino ukaramba uchishandapo apa. Brother Nashe ndiri kukumbirawo kuti mubvunze vedare renyu kuti kana uri murume uchishanda panzvimbo pakadai unoramba uchingoshingirira here, kana kuti
pane pamwe pekuti unoti no. Mukoma, handizivi kuti ndofira yekuti ndine mudzimai nevana here vanodawo kuti vange vachizochengetewa neni. Mudzimai wangu haazvizivi. Handisi kutiza basa, asi ndiri kungodawo rubetsero. Kana ndikadzokera, mukoma Nashe, handizourawi here? Hope idzo dzandinorota ndo dzinondivhundutsa, dzekurota ndichigurwa musoro wangu. Ndapota brother Nashe, ndibatsireiwo nekubvunza vanhu. Zano ravo rinokwanisa kuzondibatsira kuti ndinge ndichizosarudza. Please post my story. Yei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yai, pakaipa. Musadzokera. Because mukadzokera ka, hope idzo dzamuri kurota dzekuti muri kurota muchigurwa musoro. What if mukazogurwa musoro wacho? Musadzokera. Muri yeZimbabwe munozvionawo sei? Pari tricky kani, pari tricky, but ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Kana manga muri imimi, whether uri musikana webasa, uri garden boy, ungazvibvuma here izvozvo zvekuti ukaona tsvina unobva wachizonzi unge uchiinhonga, unge uchinoirasa kubhini. Maybe musikana uyu webasa wekuMalawi pamwe pane zvaanoziva pachivanhu chose chinoitika pamba pamunoshanda. Ya, zvakahuma. Hanzi libido dololwa kuna chinhu ya mawani. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashe, makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Izvi zvakaitika apo pandainge ndine 18 years, pandakaziva kuti baba vangu yainge iri mhondi. Kana ndichiti mhondi, baba vangu vaitoita zvekuto haiwa nen'anga vachitogura vanhu mumisoro yavo. Kumusha kwedu mukoma tinobva kwaMutare. Handingataure hangu kuti kwaMutare kwacho nechepapi, nekuti ndinotya kuzotosungwa. Vabereki vangu vose vakashaika, but sekuru ndivo vandakazoudza nyaya iyi. Sekuru chakandinetsa ndechekuti vakazototanga kufamba nababa. Sekuru vangu vakatengerwa zvigayo zvakawanda, uye zvekare baba vangu vainge vaine mabhucha. Ende imwe nyaya mukoma Nashe yandakaudzwa nababa mushure mekunge ndafind out kuti ivo ndo zvavanoita imhondi inoita zvekutora mabody parts evanhu. Vakandiudza kuti pane rimwe bhucha iro uko kwavainge vachiita mari stereki. Kubhucha ikoko vakati hanzi vakambogarisa matumbu emunhu aisanganiswa nenyama, bifu chaiyo, kuti vanhu vange vachizouya neuwandu hwavo. Izvi mukoma Nashe pazvakaitika, ndainge ndabva kuHarare kwandainge ndichigara navatete. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwaMutare during holiday. Saka ndiri kukomba kudaro, ndakangonzwa voice rakanditi, muka unoona zviri kuitwa nababa vako. Voice iri mukoma, it sounded familiar as if vainge vari gogo vangu. Gogo ava mukoma Nashe vanotonzi havana kufa zvakanaka. Gogo hanzi mushure mekunge vawanikwa vakafa, baba vangu vakati vange vachivigwa zvekumhanya-mhanya, but mapurisa ainge akati panodiwa post-mortem. Mukukura kwedu takangokura tichingoudzwa kuti gogo vakavigwa, asi vainge vakavhurwa kumusana kwavo uko. Asi nekuda kwekuti baba vangu vainge vaine mari, vakati musada kutambudza mweya waamai vangu, vanofanira kuti vange vachivigwa nekukasika. Saka gogo vakavigwa pasina kana police report, even though mapurisa ainge akati vainge vachifanira kuti vange vachizotakurwa kubva kumusha vounzwa maMutare for post-mortem, but vainge vatovigwa nechekare. Asi baba vangu ivo vanoti hapana zvavakaita, vakati handingakunyeperi, but I suspect. Ndakanzwa voice rainge riri familiar seragogo vangu, vakanditi muka unoona zviri kuitwa nababa vako. Ndakabva ndatanga kufamba. Imba yedu mukoma Nashe yakakura, nazvino panototyisa. Vakavaka zimanishoni mukoma ine marooms akawanda. Ini kana ndikanzi ndaenda kuZimbabwe kumusha handitombosvikiko, ndinogumira hangu muHarare because ndinokutya pamba pakarema ipapo. Saka ndakatanga kufamba mukoma ndiri mupassage apa magetsi kwainge kusina magetsi. Ndakazoti
ndava kuda kuswedera padhuze nepane imwe room, painge paine room yatainge takaudzwa kuti hatifanire kuti tinge tichipindamo murumu imomo. Ndo pandakaona kuti mainge muine light, ndakavhura door. Kuvhura door kwandakaita because ndainge ndava kunzwa kuti kumashure uko kwandainge ndabva kwainge kuine munhu ainge achifamba achiita sekunge ainge achinditevera. Chainge chava kundivhundutsa ndechekuti munhu uyo ainge ofamba achinditevera aifamba achiita zvekuzvuva makumbo ake. Saka ndaitonzwa kutotya. Kupinda kwandakaita murumu imomo ndainge ndichitozamawo kutoti ndinge ndichipinda mune light kuitira kuti munhu iyeye kana akapindawo munenge muine light ndikwanise kumuona kuti ambori ani ndiani. Ndakangoti ndichingonopinda mumurumu imomo ndokubva ndatongovhara door. Munoona kana ukapinda murumu inenge iine light uchibva murima unomboita nguva usingakwanise kunyatsokuona kuti chichiri kuitika mumba imomo maunenge wapinda. Saka ndakazoti ndava kukwanisa kunyatsokuona zvakanaka ndopandakaona baba vangu vakavhunduka mukoma. Vainge vakatoradzika umwe munhu but ainge ari mukadzi. Mukadzi uyu vainge vamukurura nhumbi dzake dzose, vainge vari busy vachitomucheka mabody parts ake, uye zvekare vainge vaine rimwe zibasket, rimwe zitswanda ravainge vakaisa pasaidi, ndo mavainge vachikanda maparts acho iwawo. Ndakabva ndatanga kurutsa same time. Vakatombopopota but vainge vachiita zvekutaura nevoice rainge riri pasi pasi. Pamba pedu mukukura kwedu mukoma painge pachigara vanhu vakawanda, vanhu vekuchechi vaigarapo, hama dzaingogarapo. Saka baba vachitaura neni vainge vasingadi kuti zvinge zvichizozivikanwa kuti ndo zvavari kuita. Vakandibvunza kuti ndainge ndaudzwa nani kuti ndinge ndichipindamo murumu umo matainge takaudzwa kuti tainge tisingafanire kuti tinge tichizopindamo nekuti ndo raingogara rakavharwa remurumu imomo. Saka ndakashaya kuti ndopindura kudii because ndainge ndichitya apa vainge vakabata zibhemba iro ravainge vachishandisa kucheka mabody parts emukadzi iyeye. Saka vakatanga kufamba vakauya kwandainge ndiri vakanditi, mwanangu, zvawaona muno ndo zvinoita kuti baba vako vange vachinzi vakapfuma, haufanire kuti unge uchiudza kana munhu. Vakabva vanditora vakandiratidza chitunha chemukadzi iyeye, vakandiudza kuti mapatsi ake ainge achidiwa neumwe businessman, umwe wekubulawayo neumwe wekumasvingo, uyo ainge akabva mukutenga bhazi. Saka kuti bhazi rake ringe richifamba risingazomupi maproblems mumugwagwa, ainge asingadi kuita zvekuchekeresa, ainge achida kushandisa zamu remunhukadzi sekusisa kunoita zamu remunhukadzi kana achiyamwisa paya. Hanzi ndo dzainge dzichazova mhiko dzake dzekuti bhazi rake richazongova bhazi rekuti kana rofamba rinofambira zviripo, harifi rakamupa loss. Pavakandiudza zvose izvozvo mukoma, ndainge ndichibvunda. Vakabva vanditi, handiri kuzviona kuti uri kutya mwanangu. Ndokubva vachizoenda vakabva vachizonovhura rimwe bhegi. Vakauya vainge vaine hari, muhari umu mainge muine doro rainge ririmo rechivanhu. Vakabva vanditi ndinge ndichinwa doro iroro. Ndakabva ndachizoita saizvozvo mukoma, ndokubva ndanwa doro riya but handina kunwa rakawanda. Ndakangonwa only one sip. Kunwa kwandakaita only one sip iyoyo ndokubva ndatotanga kutonzwa zvivindi. Vakanditi, mwanangu, usafa wakataura zvose izvi zvawaona, unokwanisa kuzozvitaura hako kana ndafa. Ndakabudamo murumu imomo, ndine chinhu chandakapesana nacho mupassage, but handizivi kuti ainge ari munhu here kana kuti chii, but ndakangonzwa kuti pane chinhu chandapesana nacho. Ndokutofamba ndikatoenda ndikatonorara sekunge painge pasina kana chainge chamboitika. Mangwana acho makuseni vakamuka vakati, mwanangu, uya tigeze motikari, ndoda kuti tinge tichibuda. Masiblings angu vakatondinzwira godo nemacousins angu ainge aripo apo baba pavakati vainge vachida kubuda nini. Takaenda mutauni mukoma tikanodya kurestaurant nababa, zvatainge tisina kumbogara takaita nekuti baba vangu vaingogara vari busy nguva dzose, kana pamba vainge vasingabatiki every time. Saka taiti kana tichinzi tiri kuenda kurestaurant
taenda namai ndo vatainge tichienda navo, but ipapo takatoenda tikatonodya kurestaurant nababa. Ndikafara zvisingaiti, ndakatengerwa hembe ndikapiwa mari kwava kubva tichizodzoka kumba. Ndakazoudza sekuru, pandakaudza sekuru nyaya iyi, sekuru ndakazotongoshamisika. Sekuru vainge vava kutongofamba nababa vachienda kuMozambique, vakamboenda kuZambia, kuSouth Africa vari vose. Saka baba vangu yainge iri mhondi, but isingori mhondi chete, but vaita zvekutotumwa nen'anga. Havana kunge vakandiudza kuti n'anga dzainge dzichivatuma kuti vange vachiita zvekubhinya dzainge dziri n'anga dzipi idzodzo dzaizotengesera vanhu mabody parts. Baba vangu kupfuma kwavakaita, vakapfuma nekuda kwekubhinya. Mashops achiriko, uye zvekare ndine hanzvadzi yangu uyo anoitawo zvemagonyeti. Handizivi kana aine zvaakasirwawo nababa, but ndo secret yangu yandiinayo mukoma. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakaona munhu achigurwa nababa vangu. Yei pakaipa. Vakanyora ivo vakati mukoma hazvisekesi, zvinorwadza. But baba vangu vainge vava kupota vachindidaidza vachiti mwana webhinya. Zvakaoma mukoma. Ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu weko, idzo ngozi dzinenge dzirimo mumusha. Ndakavabvunza kuti hapana here zvimwe zvinhu zvinomboitika mumhuri menyu. Vakati ivo hapana kana chinomboitika mumhuri ameno pamwe baba ivo vainge vaine mushonga wakasimba wekutsipika vanhu vavakauraya. Handizive mukoma. Ya pakaipa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Inini ndakapasa form 4, ndikapasa form 6, ndikabva ndachizoenda kuuniversity ndo kwazvakazonoramba. Asi amai vangu I think kuti pagrade 7 vakandigadzira, because ndini ndaigara ndiri namba muswe muclass, but ndakatoshamisika mukoma ndichitonzi ndini ndaita number 1 pamaresults epachikoro pedu. Uye zvekare apo pandakazoenda kunotsvaka nzvimbo kulocation, ndini ndainge nditori student number 1 ndichiteverwa neumwe musikana tainge takaita matai kudai. Saka ndakazotoita head boy pachikoro ipapo, but chainetsa vanhu vakawanda ndainge ndiri dofo. But nguva yema-exams mukoma ndaitongobuda nditongori number 1. Ndaitomborohwa nematicha ndiri head boy kudaro, because maticha aifungidzira kuti maybe ndiri stubborn pai mukoma. Vaifungidzira kuti ndiri stubborn nekuda kwekuti vaiti kana vakandibvunza mibvunzo ndaitadza kupindura, asi kana iri nguva yema-exams ndaikwanisa kubuda ne100 out of 100. Saka amai vangu vaiva vaine mushonga uyo ndo wavaishandisa kuflea market kwavo. Vamwe avo vainge vaine maflea markets avo padhuze nepaflea market paamai vangu havana kana chavaibuda nacho, nekuti zvose kushanda kwavainge vachiita nestock zvinenge zvichiita sekunge zvinenge zviri zvaamai vangu. Amai vangu nerimwe zuva vakazonditi, mwana wangu uya kuno, kune kwandikuda kuenda newe. Takabva tichizoenda kumakuva. Taenda kumakuva mukomanashi, it was somewhere kuma 9 PM. Ndainge ndichitonzwa kutotya ndichiti kukana tikasangana nezvipoko, but amai vangu vainge vari very hard, vainge vasingatauriki navo zvekudaro. Saka takazoti tavako kumakuva, vakanditi mwanangu ndikuda kuti unge uchirara pamusoro peguva iri. Saka ndakarara pamusoro peguva, ndakatanga ndarara ndakatarisa mudenga se zvatinongoita kana munhu afa, handiti anoradzikwa akatarisa mudenga. Vakazondiradzika ndakatarisa pasi, ndo pandakaona munhu akafa ari muguva. Saka munhu uyu mukoma akatora pfungwa dzangu. Ndakatomuona achitotambanudza maoko ake akatondibata musoro wangu kwava kutotora pfungwa dzangu.
ndokubva ndatoudza amai zvainge zvaitika. Vakanditi zvaita chandei kumba. Takazoti taenda kumba, patakati tava kuda kunonyora maexams end of year, mama vangu vane bepa ravakandipa, vakanditi bepa iri ndikuda kuti unge uchizoriisa mubhutsu mako apo pamunenge mapinda muexam room. Vakanditi unongozviita kana mapinda muexam room. Saka ndozvandaita. Everyday pataienda kunonyora ndaiisa bepa mubhutsu. Mukomanashi ndaibuda nema100 out of 100 zvichinzi hakuna mwana anokwanisa kubuda ne100 out of 100. Kana iri surprise giving day ndaingokumba zvose, ndichingokumba zvose. Ndakazonyora form 4 ndikabuda nema A angu. Mukomanashi ndakabuda ne10 ma A. Kwava kubva ndachizoti form 5 form 6 ndikapasa zvekare. Ndava kuuniversity, amai vangu vakaedza mukoma, handina kukwanisa kuzoenderera mberi nezvidzidzo zvangu nekuda kwekuti ndakazofoira. Ipapo ndopa ndakaona kuti zvechokwadi ndainge ndiri dofo rainge rakakwanisa kusvika kuuniversity nekushandisa pfungwa dzevamwe vanhu. Handina kana chandainge ndichiona, kwaingovawo kungoenda. Apa ndainge ndakatowana masponsors nekuti vainge vakafadzwa nemaresults angu, vakati mwana uyu is a genius. Painge pasimborina genius mukoma. Amai vainge vakatora pfungwa dzemamwe mastudents avo andainge ndichidzidza nawo. But ndava kuuniversity handizivi kuti sei amai vangu vakatadza kuti vange vachitora pfungwa dzemamwe mastudents avo andainge ndichidzidza navo. Ndakazongoita give up, ndikabva ndachizotanga kuita zvechihwindi, ndikabva ndachizobudawo hangu munyika, ndava kungoitawo zvekungongwavha to this very day. Mukomanashi kana ndikakuratidzai maresults angu kubva grade 7 form 4 kusvika A level munoshamisika emi nebasa randinoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kune mushonga wekuti munhu uchitoshanda naye anenge achitongokushandisa, hauna kana chaunombofa wakabuda nacho. Akomana ka zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi makambosanganawo nazvo mumabasa mamunoshanda, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Muri kumafarira here ma-confessions? Tell me what you think mu comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadai zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ini ndafunga kuti ndinge ndichienda kunobetserwa kwakabetserwa friend yangu. Mainge muri mugore ra 2010 takabetserwa neimwe ng'anga yechisutu. Ino ndinogara muPolokwane kikikiki. Ng'anga iyi yainge ichigara kunonzi kuWesternburg. Takaendako mukoma, then ndokubva yachizonotipa mushonga wekuti tinge tichikwanisa kuwana basa, taita mabasa ekuvaka. Saka tapiwa mushonga iwoyo. Inini changu chimushonga chainge chingori chimudzi. Ndakatotora mudzi uya ndikauisa mafuta angu eDon. Friend yangu akaisawo munivia yake. Ndokubva tatotanga kuzora. Ndakangozora kwemazuva mashomanana, then ndokubva ndaregedza. Ndakazongobuda muPolokwane ndikabva ndachizombotanga kugara muJoburg but zvikabhaja. Saka friend yangu mukoma ndakabva mukusangana naye, ndakatongoonawo video rake kunoko kuTikTok, ndikashamisika achiratidza kuti munhu ari kudya mari. Ndokubva ndataura naye mushure mekunge ndamufollowa. Akatongoti kouri sei happy, nguva yanga yareba ndokutotanga kutotaura paya. Saka ndakatonomuona iye akandiudza kuti akaramba achingodhila nagogo vekusishiro. Ndafunga kuti ndige ndichiendako mukoma, asi iye ari kuti mudzi wake wakazoshanduka mukabva wachizoita chimpurwa. Icho chimpurwa chaanoshandisa kuti kana aine musutu waanenge achidanana naye, musutu iyeye anenge achiyamwa nechimpurwa ichocho ndokuita mari kwaanoita. Anoti ane dzimba dzakawanda muSouth Africa zvekare nekuZimbabwe. Ini ndafunga kuti ndige ndichirovera moyo padombo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu.
Saka nai mukoma, nemiwo mafunga kuti munge muchinonotorawo chimpurwa chenyu here, kuti munge muchizoyamwisa vana vevanhu nechimpurwa ichocho, kana kuri kunzi kwamuri zvikaramba. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu yanzi zvakaitika mugore ra2010 kune friend yangu. Iko zvino ava nemari, ava nedzimba, ane motikari dzakawanda. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, I knew what my husband was doing in the kingdom of the devil, but I kept quiet for money. Kusvika azondiurayira amai vangu. Munhu akaromba akafanana nenyoka. Haungagari nenyoka mumba uchiti nyoka iyi inondiziva, nekuti rimwe zuva inokuruma ukafa. Ndozvakaitika kwandiri. Ndakasanganawo nemurume wangu apo paainge achiri kuBible school, mainge muri mugore ra1997. Ndasangana nemurume wangu akandipfimba ndikatomboramba. Makore acho iwawo waitomboti kana ukapfimbwa nemukomana kunyange uchimuda zvainge zvisingaite kuti ungotanga nekutongobvuma, because zvaitodadisa kuti ndine munhu ari kundipfimba but ndiri kumuramba. Zvasiyana nemazuva ano kuti vakadzi ndo vanototanga kutomupfimba varume. Saka ainge achindipfimba akazotoita zvekutoaprocha amai elder vekuchechi. Saka murume wangu iye anoti ainge atori necalling zvechokwadi, but ariko kuBible school zvakazoitika ndezvekuti akatanga kushayirwa mari yekuti ange achienderera mberi nezvidzidzo zvake. Anoti akazosangana neumwe murume uyu akamuti, iwewe ndikuona kuti unoparidza stereki ende une simba riri pauri. Simba iri harisire kutamba naro, ndikuda kuti ndinge ndichikuendesa kuAmerica. Murume wangu akabva achizobvuma ndokubva achizoenda kuAmerica. By then tainge tava kutodanana. Ndakafara mukomana paakandiudza kuti ainge awana sponsor yainge ichazomuendesa kuAmerica. Ndikati Mwari makanaka, uku ndokuchinja kwekupenyuka uku. Akaenda kuAmerica akanostada. Anoti ndo paakajoiniswa zveoccultism kana kuti yavanoti Freemason. Saka zvainge zvisati zvava nekuromba mukati. Akazodzoka akaudzwa kuti iye ainge asina task yekuti ange achizopfuma zviya zvekuti kunenge kuchitozivikanwa kuti kuna pastor vakapfuma, ende ainge akanzi afanira kuti ange achizozivikanwa. Makore acho iwawo kwaiva nemapastors aiva nemukurumbira, vaiparidza pamaredhiyo, vaibuda pamaTV. Akanzi kunyange ainge aine simba, ainge asingafaniri kuti ange achizobuda pamaTV nekuti zvaizomukanganisira chipo chake. Ndokubva achizodzoka paakadzoka, mukoma takatochata zvakanaka paya, ndokubva tatotanga kutogara tose. Saka ndine zvandainge ndichisangana nazvo mumba, zvimwe zvandainge ndisinganzwisisi. Ndaikwanisa kungorota ndichitamba nemadhimoni, kutotamba chaiko mahumbwe nemadhimoni. Ndaikwanisa kurota mwana wangu wandainge ndakatakura mudumbu achimbotorwa nemadhimoni vachitotamba nemwana wangu. Ndakabva ndachizoudza murume ndikati izvi ndo zviri kuitika kwandiri. By then murume wangu ainge atotangawo kutofamba achida kuti ange achiromberawo kupfuma, sezvo ainge asina mari yakawanda yaainge achimbopiwa nevanhu vacho vecult ivavo. Saka vainge vakangomutsikirira chipo chake but asina kupfuma. Akaenda kung'anga. Aenda kung'anga ane mishonga yaakazotora. Mishonga iyi yaakatora aitozviziva kuti inorarama neropa. Saka sezvo ropa racho rainge richazoshanda rainge risiri ropa rehama dzangu, handina kumbogara ndakafungidzira kuti zvinhu zvake zvainge zvichazondidyira amai. Takararama mukomana kwemakore akawanda, hama dzake dzichingofa. Amai vangu vakazotanga kurwara mainge muri mugore ra2007, apo patakambodzokera kumba ainge aine mari idzo dzaainge achida kumbonokavhira dzepamaroro. Apa mari dzatainge tava kuwana, mari idzi mukomana hadzisi mari dzekuti unongoshandisa madiro. Taitoraramawo normal life, ende dzimwe nguva taikwanisa kungobuda, kana tabuda totongofamba mutown, totongopa vanhu vanotambura. Taiwanzokupa vanhu vemusika, tobva tavapa mari
dzekuti vange vachikwanisa kunowedzera stock sezviya zvaitwa nana Philip kudhara zvekuti vaingofamba votongoti kana vakasvika pamusika otongotenga kana madomasi ose anenge ari pamusika otongopa munhu. Ndo zvaitwawo nemurume wangu panguva yacho iyoyo. Saka murume wangu iye ainge asingazviitiri kunzwira vanhu tsitsi asi aizviitira kutorera vanhu zvipo zvavo. Saka mukoma akandiudza kuti kana tiine mari mumba, kana mari iyoyo ikanzi inofanira kuti inge ichienda kunopiwa zvirema, unotondibatsira. Taitobuda iye murume wangu akananga nekoko, inini ndakananga nekoko, tototanga kutopa zvirema vanhu vanotambura mari uye zvekare nevanhu vemisika. Wotongotenga kana banana rimwe chete, obva watongotenga mabhanana ose patable ipapo, womupa futi neextra, obva wati chitsvaka zvokuita nemari iyi. Kwainge kuri kurasirira, ndo dzainge dziri mhiko dzake idzodzo. Amai vangu vakazomborwara. Amai varwara mukoma, ndine mari yandakazotora yekuti ndige ndichirapisa murume because ainge asipo, ainge akaenda kuAmerica. Kunyange ndainge ndakaroorwa nemurume akapfuma, but ndaikwanisa kusvika pakuomerwa zvekushaya kana mari, but chikafu mumba chainge chisingaperi zvacho, but kungoshaya mari. Amai vakarwara ndiri pacritical, ndisina kana cent. Ndakabva ndachizonotora mari yaigara mukacoffin, ndoma yaigara mari iyoyo. Ndakatora mari ndikaenda ndikanotora hanzvadzi yangu, tikabva tachizonotora amai kumusha, ndokubva tachizouya navo muHarare, tikabva tavaendesa kumaAvenues, ndokwavakazofira kuclinic. Saka mukoma nashi amai vangu vakazoti vashayika, ndo pandakabva ndachizoudzwa nemurume wangu kuti iye ainge achida kuti ndinge ndichimbomisa amai vake kuti vasaramba vachingouya kwaari. Ndakati ko amai vangu vanogouya kwauri sei? Akati kwandiri vari kuuya kwandiri nekuda kwekuti ndini ndakavauraya, ropa ravo uyavuone. Saka murume wangu ainge aine duri iro raigara mune imwe room yainge iri office yake. Pandakanopindamo zvandakaona mainge muine ropa, akati iri ndo ropa raamai vako, saka chitaura naro ropa iri uriudze kuti ngarisaramba richindinetsa. Saka ndakatuka amai vangu mukoma, ndakatovaona ndokubva vatongonyangarika. Asi pandakavaona vainge vakaita mumvuri, vakatofamba vachitobuda, asi vainge vachichema vakatsikitsira pasi. Ndizvo zvakaitika izvi mukoma nashi. To this very day hama dzangu neshamwari havatozvizivi kuti murume wangu iye mu-occultist, apa ndipastor kuchechi uko mukoma nashi. Titori nenguva dzekuti iye hake anozviita ari ega, inini ndakaramba ndikati ina handikwanisi hangu kuti ndige ndichizviita. Ane nguva dzekuti kana kuine full moon anobuda panze otanga kunamata, and anenge achinamatira kuti muchechi munge muchiva nemweya wakaipa, kuitira kuti zvakaipa zvinge zvichiitika muchechi. Saka zvechokwadi mukoma, kuchechi kwedu vanhu vava kutongotora chechi as a social gathering. Zvekunzi kuchechi haratongova drama, it is just a social gathering, kwekutiwo musi weSunday tinongoendawo tichingonotandara. It is a lukewarm church. Kana ndega, kana ndiri kuchechi ndinonyatsokunzwa kuti iyi haisisiri chechi iya yatainge tichiziva. Tinongoendawo kuchechi mukoma tichingonoratidzanawo upfumi hwedu, motikari, iwo masutu akati kuuya. Tinenge tichingoendawo kunana Suitworld tichingonotenga mazisutu anodhura kuti tinge tichizovhairirana kuchechi. Kana uri murombo sekuchechi kwedu, kana uri murombo unenge usitombori kana chinhu pamberi pevamwe vanhu, uyo watova mutemo wekuchechi kwedu kuti kana usina mari unenge utori iwe sort of like the black sheep of the church. Zvese izvi mukoma zvinoitika muchechi medu, kunyange vanhu vasingazvizivi kuti chii chinokonzeresa kuti vanhu vange vachingofunga nezveprosperity gospel. Inhau yekuti murume wangu ane nguva yekuti anotonamata, ende kunamata kwaanenge achiita anenge achinamatira kuti vanhu vasava nemweya wekuda kuramba vachinamata, vange vachingoita zvivi zvavo vachiuya kuchechi. Kana vauya kuchechi vanenge vachingofunga nezvekuti Mwari vangatiropafadza sei, vangawedzera sei maropafadzo avo.
ndiyo secret yangu yandiinayo, but pana amai vangu murume wangu akandibaya panyamaneti. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pana amai vangu ndipo paakandibaya panyamaneti. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Pakaipa.